Makore mashoma apfuura vachiyangwa vakarambana nemukadzi wavo. Several properties dzikabuda dzichinzi ndedzavachiyangwa. Ndokubva taona vachombo vachirambana nemukadzi wavo. Several properties dzakabuda zvekare zvichinzi ndedzavachombo, mastenzi edzimba, mastendi emashopu, mapurazi, zvese vaiva nazvo. Iko zvino izvi ndibhona nasimba vari kurambana. Chokwadi chiri kubuda pachena kuti varume vakuru vari kuZANU-PF vese nevana vavo ndivo varidzi venyika, ndivo vari kukokota nyika, ndivo vari kudya nyika. Saka pamunovaona pese paya vachiita sekuti vari kurwisa opposition kana kuti vari kurwisa chamisa, havasi kurwisa opposition nechikonzero chekuti iri kuda kudzosa varungu, no. Vari kurwisa opposition kuti varambe vane upfumi hwavakaba. Vanozviziva kuti upfumi uhu ndehwekuba. Saka ivo chavanoedza nepavanogona napo ndechekuita make sure kuti vavharira every democratic space kuitira kuti change isauya munyika yeZimbabwe. Iyo kana yarega kuuya change munyika yeZimbabwe, vanhu voramba vachitambura, asi ivo voramba vachigara zvakanaka nemhuri dzavo vakachengeta maproperties iwayo. 21 farms hakusiri kuda kurima kana kudi makaro. 1000 stands hakusi kuti hanzi kuda kuita upfumi, makaro. Ukatarisa kuti inini ndiri waiting list kuti ndiwane 250 square meters to 300 square meters. Ndinogara how many years ndiri waiting list? Because vakapinda waiting list kare havasati vamawana mastenzi iwayo. Ndakangomirira. Asi umwe munhu ndopaunonzwa kuti ari kuona karikiri yese. Ndopaunonzwa kuti ari kuona 21 farms. Ndopaunonzwa kuti anoona 1000 plus stands. Kana dziri mota hatitaure. Tinosvika kupi senyika kana zvinhu zvichidai so. Zvino vari kunyara because chokwadi chiri kubuda pachena. Vari kuedza nepavanogona napo kuti vawandise asi chokwadi chiri kuramba chibuda pachena. Ndosa tiri kutaura neZimbabwe, let's share these videos. Make sure kuti munhu wese asangana neinformation iyi. Kuti patiri kuenda 2023 kunovhota, munhu aenda kunovhota achiziva kuti kana arega kuvhotera vana vake ndiwe wavavaitira utsinye. 2023 elections is an election yekuti tiri kufanira kuvhotera vana vedu. Kana tarega tatovaitira utsinye. Kana ndichiti tiri kuvhotera vana vedu, tiri kuti ngatiendei tinovhota zvichaita kuti vana vedu vave neugaro hwakanaka. Isisu takaedza kuva neugaro hwakanaka takatotadza. Takuchizvivakira vana vedu. We can't continue like this. That is the reason why you see kuti ZANU-PF haidi kubva pachigaro, havadi kuenda. It's because imbavha vakaba vanava. Let's register to vote.